Vadikani tinosangana zvakare muchirongwa Mike Samba Show. Muchirongwa wamu tinotaura upenyu, tinokurukura upenyu, tinokurukura zvamunosangana nazvo misi nenguva, asi tinokutendai nokuteedzera zvirongwa zvedu. Nhasi tine kachikurura majasi. Nyaya inoitika asi dzimwe nguva inongovharwa zvinoitodzikudubura nhai kuti tirarame muupenyu hwechokwadi. Nyaya iri pano ndeyekuti mukati meupenyu ongororo netsvakiridzo iri kurakidza kuti dzimwe nguva muchinonzwa nyaya dzimwe kunzi aiwa murume wavo ndiye akatozvitaura izvi, aiwa mukadzi wavo ndiye akatotaura. Kana vari vadiwa vayo unenge utonzwa kuti boyfriend yacho kana girlfriend ndo vakataura. Saka mubvunzo uri pachikamu chino ndewekuti vakaroorana, vanogarisana, vanodanana vanonyeyana here, vanorevana here, kana kuti kunenge kuchingori kutaura kunovhiringidzwa. Chirega ndirege kutaura zvakawanda, regai nditi vadare vedu vazvisume kuti ndava nani nekuti vanobata sei mukati meupenyu. Ndotanga nemukwasho wechidiki ari kunze. Makadi Mike Samba, makadi Zimbabwe, makadi vadiwa vatariri nevateereri. Sarangu ndiri vatariri Malvin Kamvuri. Ndinoshanda ndiri kunonzi kuJoy Unplugged, tinoita zvema-events. Tinokutenda neuvepo. Makadi yenyu Dr. Chisamba. Ndinofara zvangu makadi. Tinokwasai vadiwa vatariri nevateereri vedu. Ini ndinoitwa Elizabeth Chiguvari. Ndinoshanda nevechidiki uye ndinoshanda zvakare nevanhu muwanano. Together as one. Tinokutenda inouvepo. Totenda Dr. Mai nemukana kunge ndiri pano. Ndichida kukwasa kunyange ruzhinji rweZimbabwe kuti mufaro wangu mukuru unge ndiri pano. Ini zita ndoitwa Tanaka Mutanga Ndebvu Muyeranyati. Ndiri mwana wechikoro uye ndinotungamirirawo boka revechidiki vanoita zvemabhizimusi muZimbabwe. Tinokutendai. Vadiwa vatariri muri kuona kuti pane nyanzvi dzega. Saka ngatirambei tichitandadzana muchinzwa. Ndinoda kutanga nemunhukadzi. Mai Chiguvari, murume wako, mukadzi wako, mudikani wako anokunyeya here? Nokuti mukukurukura mukunzwa umu tiri kunzwa zvakadaro. Munozoona sei? Tinotenda Mike Samba. Zvinhu zvakadai zviro kwazvo zviri kuwanika. Tinotenda nemukana wakadai wokuzvikurukura pachena. Unotonzwa shuwa matakagara nematagagarisana kuti baba kana amai vaenda vakanoburitsa nyaya, kana achitaura zvekureva tikutotaura kuti inyaya isingafaniri kunge ichibuda kunze, inyaya yemukati, asi tozoinzwa yakutaurwa kunze kunonzi kufukura hapwa. Saka chinhu chisina kunaka kuti vanhu vaviri pawane umwe anozobuda nenyaya achienda nayo kunze. Asi hongu kunogona kuine zvinenge zvichiitikawo zvokuti pamwe pauviri hwenyu imimi matadza kuti mukurikurirane, munzwanane, mukwanise kutaurirana panyaya umwe woti pamwe ndikada ndikabudawo ndikanoudza nanga wangu, hama yangu kana shamwari yangu, pamwe zvichida inga ndinzwawo divira ndiri kubva naro. Ndizvozvo chaizvo. Mai vari kutaura kuti dzimwe nguva kunenge kusiri kunyeya kwatingatore sekunyeya uku, kunenge kuri kutsvaga rubatsiro kana kuti kudini, handizivi. Unoiona sei tariro? Zvinobuda sei zvakavandika? Mai Chisamba, tine madanho maviri atinogona kusvitsana nenyaya iyi. Sezvataura naMai Chiguvari kuti dzimweni dzenguva mumwe vamwe vari muwanano iyoyi vari kuti iyi nyaya iyi yandiremera, ini ndiri ndega handigoni kubatsirikana nayo. Saka aenda kunze ati atsvage munhu wekugoverana naye kuti iyewo abatsirikane. Uchiri ipapo, ko kana iri nyaya yekuti munoda kuti mubatsirikane, ko hauudze sei kumudiwa wako kuti iyi nyaya yatiremera muno tatadza kunyatsoipeta tikaigona tiri vaviri, kuti regai katitsvage vamwe vanhu vekunze. Zvinodiko izvozvo kana zvisina runyewo? Ndizvozvo zvatikureva kuti vazhinji manje vanozoda kubuda nerweseri ari ega, achida kuti abatsirikane ari ega, ivavo kazhinji anenge aine nhau yake yaari kusangana nayo. Hongu vari mumuwanano asi zvinhu zviri kuitika kwaari bedzi, ende haasi kugona kuwana yatingati closure nemumwe wake kuti vagone kuita hurukuro yakanaka. Anozoipa ndeuyo wekuti avhurirwa chidembo akunochipenengura kuruzhinji manje kuti zvamunoona ava vanonetsekana nechakati, ava vari kunetsekana nechakati, zvamunoona musanyenyeperwe kuona vachitanga vanodanana hapana zviripo, vari kusangana nezvakati. Nekuti dzimweni dzenguva dzimwe nyaya hadzigoneke kuti utaure mumwe wako aripo,
nekuti pamwe mumwe wako ari kutokutadzira hazvitaurike, saka uri toda kuti pave nemubetseri nemuturukiri anokubatsira. Ndizvozvo unoiona sei iwe wechidiki, hanzi apa da uri kutsvaga rubatsiro. Saka isi tiri kuti kana rubatsiro ruchizounza chinyeyo, ruchizounza kaguwa, ruchizounza kuti zvapfotsonoka, tinorutora sei? Amai, nhasi ndinoda kutora muono wakati siyanei unogona kutibatsira pahurukuro iyi. So mazuva ano ndinoona kunge izvinhu zviri kuitika uye zvanyanya nekuda kwemhando dzewanano dzatanadzo uye zviri kuvaka nekukonzeresa wanano idzi. Ndava tariro ataura kuti unenge uchida kuti utaure nevamwe, ndava pamwe watadza kunge uchitaura nemumwe wako. Ndo pandiri kuti wanano idzi dziri kukonzereswa o dziri kuitwa nekuda kwezvikonzero zvekuvandirana. Ndava kana vanhu vakaita vanano vachinzwanana vachibudirana pachena, masanganiro avakaita handioni kunge pane chinofanira kurema kuti utaure zviri kukunetsa, utaure pari kukanganisika kumunhu waunoti iwewe unoda. Koya pechitatu, pechiviri ndepekuti pane vana baba uye vana amai vasingagoni kugara nevamwe zvakanaka kunyange vari muwanano. Ndava ndiri kuti kuna nababa vanoda kutyiwa. Zvino muwanano ukada kutyiwa, umwe ndo paachatya kudini kuti ataure newe zviri kunetsa, ndo paya paacharemerwa otsvaga munhu wekunoudza ari pedyo, ndo pakuzobuda kunyaya kuya. Asi kana vanhu vachinge vachigarisana zvakanaka, vachifara, vakaonana munzira dzakanaka, ina handioni sekunge pane chinoita kuti uzoende kunze unofukure havo. Ndizvozvo mashoko makukuta ari kutaurwa pano, vari kutandadzana nesu vari kunyatsonzwa pfungwa dzakasiyana siyana kuti vamwe vari kuti hapana chikonzero chekunoreva mumwe wako, vamwe vari kuti aiwa anenge adzamirwa. Ndizvozvo here vadiwa vatariri, ngatisangane muchikamu chinotevera. Vadikani, tasvika muchikamu chechipiri tiri muchirongwa Maisamba Show. Umo tiri kutarisa kuti zvinondenge zvaita seiko kuti zvigonzi aiwa murume wavo akataura, mukadzi wavo akataura, mudikani wavo akataura, vari muwanano, vari mukudanana vanonyeyana here kana kuti vanenge vachitaura? Zvine musiyano here? Imi munofungei? Ndovaenda pana mai chigovera chigovare muri eZimbabwe izvi zvinhu zviri kuitika izvo. Ini tinoona sokutiwo even sezvataurwa namukoma panapa kuti kune vamwe vanhu vagara vanoremerwa kuti kunyange riri dambudziko chairo kana risiri dambudziko haagone kungotsigama ochengeta chinhu. Anongonzwa kuti dai ndasumuka ndanoudza mumwe munhu, haatonzwi zvakanaka kana asina kunotaura kunze. Saka rinogona riri dambudziko. Hakusi kufumuka here ikoko? Kutori kufumuka ikoko nekuti wanofumura umwe wako kana achitaura kureva ka hakuna chakanaka chauri kunotaura. Nokuti munhu anoreva anouya kuzotaura divi rakaipa chete remunhu iyeye kuti anozondidai iye zvake zvakaipa haazvitauri. Saka anenge achiuya achisiko kuti muone kuipa kwoumwe wake. Ndiona zviri zvinhu zvisina kunaka. Vamwe vakuitaura vachiti blue hanzi kuhotspot kuda kuti vamwe vanhu vanzwewo zvandiri kunzwa izvozvo. Ndo matauro ava kuzvita mazuva ano. Saka iwe unosara uchitonzwa kurwadziwa kuti chokwadi munhu yari kusangana nezvakadai, zvichidaiwo touzwawo unotonzwa kutorwadziwa kupfuura iye ari munyaya yacho. Saka wahotspot kwanyaya iyo yatoro yako, ivo vakazowirirana vakazotaurirana, asi unosara wakangobatira kuti asi magariro akaita. Ndizvozvo mashoko makukuta ari kutaurwa naElizabeth, nekuti apa zvataurwa zvakadzama-dzama ndezvekuti kana munhu akunotaura haachataura divi rake, anongonotaura kuti anga achinditi, anga achiti, ndazotambudzwa zvakati, ndazodini. Ko seiko zvakaoma kuti munhu ataure mativi ese ari maviri? Kuti mufunge zvatapesana ka, ndauya zvangu kuzotaura, ini ndanga ndati izvi, ivo vakazoti izvi, ochiudzwa kaikoko kwawaenda uko kuti nemiwo mamakanganisa. Sei munhu anobuda nenyaya nguva dzese achizviita semutsvene? Dok, nhasi pakaipa. Asi regai nditaure ndichidai so. Iye zvinezvi tiri kusangana nechinhu chinonzi chakauya manje chinonzi mental health issues.
chakagara chiriko asi chachisingataurwe patsika dzedu isusu sevanhu nekuti hatine masystems kana kuti hatine zvataiita, tatine maitiro edu ekuti kwakuna natete, kwakune vanhu vaiudzwa zvinhu nekuti vaizikamwa kunzi ava havazofumure ende ava vakakodzera, vane ukama hunokodzera kuti vanzwe dzimwe nyaya dzemuwanano. Saka munhu aiziva kuti ndikanesana nemurume wangu ndinogona kuenda kwatete, kwambuya kana kwasekuru vake. Asi iye zvino izvi nenhau yekuti vanhu vese ava hatisina umwe hwatakange tiinahwo sekare kwedu, tarasikirwa nezvataive nazvo kare zvaibatsiridza kuti guwa iri rirege kuramba richipfumbira. Kwakazouya zvechirungu manje zvaakunzi macounselors, mental health practitioners vanobatsira kuti unogona kuenda nenyaya yako, vanhu havanei nesu, dzimwe nguva itori bhizimisi. Saka vanhu ivava vanobatsira on a professional note, kana kuti pabasa ravo ravakadzidzira chaivo kuzoendera kuchikoro, havazoibvumidzwe kuburitsa nhau idzi. Saka nenhau yekuti vanhu vari kusangana nezvinhu zvakadai so havana mari, havanzwisise zvinonzi mental health, havanzwisise kunonzi kune chinonzi counseling, munhu anozongopedzisira angoti ini ndaremerwa ini, shamwari murume wangu andinetsa pakati, mudzimai wangu ari kundinetsa pakati. Ende zvinokurudzirwa kuti uwane wekutaurira newekuturira, nekuti zvikaramba zviinewe unopedzera shungu pavana, wadumbirwa. Takuona wakuzvisungirira kuti anzi aponda vana, aponda mudzimai, adi inyaya yekuti adumbirwa, atadza kubata zvinhu zvanga zvichimushungurudza. Mashoko makukutu ari kutaurwa naTariro ekuti iko kudumbirwa kwokusaziva kwokuenda pachikamu chinoregai nditi kune vayananisi, macounselors vakazara, kana paine vanenge vachivada mukatiridzira kana kuti nyorera, tinokupai nhare, vakazara mukati menyika yedu, kunyange nekunze kwenyika, nokuti zvinongoda kuti zvikurukurwe. Asi ndichandafarira ndechekuti wati vachiriko vana tete nana sekuru, asi havasisina tsindidzo iya, nekuti vamwe unonzwa hakusisina ana tete, hakusisina ana mai, makagara nemunhukadzi, makagara nemunhurume, vanhu vese ivavo variko. Saka chiiko nhai nyati chaakushayisa tsindidzo? Nokuti kana kazhinji munhu akataurirwa chinhu, tsindidzo inogona kumubatsira. Yakaendepi tsindidzo? Ndoda kuti titange nekuti wanano dzatanadzo mazuva ano dzava kuvambwa nevechidiki, vadikisa. Tiri kuona vana vane 19-20 vato nevana, zvinova vamwe vanotoita vana vari kuma15-16. Zvino tete vanenge vaine 24 years, muroora ari kunzi ane 19 years, ane 17 years. Ndava uyo akange aremerwa nenyaya ane 19 years, achazonyasa kuwana kubatsirwa kwakanaka here, kwakakosha kubva kuna ane 24 years. Tichitarisira mizera iyi vari kunzi ama2K, vane here unyanzvi hwekunge vachinyasa kuvaka mhuri nekuvaka imba? Koyazve kunyange mavambiro ari kuitwa wanano dzacho, zviri kutariswa nevasikana, zviri kutariswa nevanakomana kuti vade munhu vapinde muwanano, zvasiyana uye hazvisizvo zvinokosha. Saka muri kuona kuti mazuva ano wanano dzakawanda dziri kupunzika, Dr. Mai, nepamusana pekuti tsindidzo iyoyo hapachina. Uye vamwe vari kutsvaga tsindidzo pahanzi sekuru Google. Zvino Google ndeyevarungu, anoisa pfungwa dzake dzinogona kutadza kuenderana nezviri kuitika paground. Ndotaura kutizve amai, vana tete ava vatiri kuti variko ava, zvambotaura namukomatari kuti hapachina kudyidzana kwemhuri, mhuri hadzichisina nguva. Zvimwe padadai vanhu vanga vachisosangana zvaitwa kare, kwanga kune mabira, takakura chiona mabira, kwanga kuna dzainzi chenyura, kwangu kune kusangana kwokuti iwe waigona kunodya kwasekuru kwani, vanhu vaisangana, ndo pekuti waikwanisa kuzvitaura. Mashoko makukutu ari kutaurwa kuti kakudyidzana, mufunge kurapwa kwezvatiri kutaura panapa, muri kunzwa marapirwo acho madiki-diki, kungodyidzana, kungofambidzana, kungoridzirana nhare. Mazuva ano zvatove nyore kupfuura kare, nekuti kare yaitonge iri tsamba kana kuti nhare iye yetambo. Asi iye zvino foni yako, upenyu hwako huri pafoni iri mumaoko ako.
tozvigadzirisa sei? Ngatisangane muchikamu chinoteera. Vadikani, nyaya iri pano Chikurura Majasi, imi muri kuiona sei? Baba vekwenyu vanombokurevaiwo here? Mai vekwenyu vanombokurevaiwo here? Ko mudiwa wako unonzwa here kushamwari nehama kuti zvanzi zvakati zvanzi zvakati? Panapa tiri kuti ngatizvirapei, nekuti kana vanhu vari muwanano, wanano yakavharika, asi kune nzira dzekuti mungabatsirwe sei. Asi pawanga uchitaura Tanaka, wataura iwo kuti wanano dzacho dzaunge dzepwere, vatete vanenge vari pwere, sekuru vari pwere, nekuti isu tinongokudzaka kana mai nini chaivo kamwana kakadai kanenge kari mwana wanzvadzi yamai yakoka, saka ndimai nini. Saka hanzi paupwere apa tingabatsirane sei, toita sei? Taona kuti ipwere, ambotaura kuti iye zvino zvavhurika kune vayananisi vane mabasa aya. Kunyange tikange tichitarisa nzira yekuenda kune vakoyayananisi ava, tinoona kune nzira dziri pedyo nesu. Ndinodavira veruzhinji vezimbabwe vanoenda kudzichechi, kunyange vasingaendi kumachechi vane zvavanotenda mazviri, whether ada chivanhu o ada kuchechi, kwese vayananisa variko. Vazhinji vanoenda kumachechi vana mufundisi, vana mai veruwadzano, pane vatoripo vanokwanisa kukubatsirai, ende munenge mechinzwanana pachitendero chenyu, waunokwanisa kunge uchiturira kuti zviri kufamba zvakadai zvakadai. Ende dzimwe dzenguva kunyanya kumachechi munototorwa muri vairi, mogara apa kwamufundisi, chii chiri kunetsa, mufundisi wonzwa mativi ose. Kazhinji kacho chiri kuzoita kuti azonoreva mumwe wake. Inini ndotenda kuti munhu waunoda chaizvo haunganomboreva, ndo kutenda kwangu. Saka ndikuona kunge wanano idzi dziri kutaimirana, kana chitaura mutauro chaiwo nezviri kuitika, vanhu vari kutaimirana, vane zvavari kuchiva, ndava dzisina kumberi kwadziri kuenda. Saka kana usina hanya nemunhu iyeye, unomureva, ende unogona kutoita zvimwe. Ndo paunozonzwa kunzi akazotoona kuti murume iyeye ane vamwe vana kunze, ane vamwe vakadzi, ane mamwe mabhizimusi, ane mamwe maproperties anawo kunze, zvausina kuudzwa. Ndava yanano yenyu haina kuvambwa, haina kuvakwa neanonzi pachinhu maprinciples o foundation yakanaka yewanano. Ndizvozvo panenge pasina hwaro sekutaura kwaari kuita, nekuti kazhinji kacho zvauri kutaura zvechokwadi, kunyange muongororo zvirimo, kuti zvaimboita kuti vanhu vadanane, vanzwisisane, kanhu kadiki diki kanokanganisa munhu. Zvinhu nokuti wanano yakasikirwa kuti ndeyeupenyu, kuratidza kuti mune zvinofadza, mune zvinonakidza, asi kakuzonorevanaka ndokatiri kutaura pano kuti kanombofamba sei. Tinotenda Dr. Chisamba. Mukatozvitarisisa kurevana kwacho izvozvi kwatoenderera mberi. Kwato hakusisiriko kungoti ndinoenda pane shamwari chete. Zvino vanhu vakutoenda jekerere pamasocial media. Mukatarisa Mai Chisamba, nyaya dzavari kutaura, dzavari kufukura, vana baba vari kupuhwa manikname kunzi vana bhangu. Munhu achitaura nyaya yake kuti bhangu wokwangu, bhangu wokwangu, vanenge vachinzi ndo varume vaya vasina mari, vana dzedzi ndo varume vaya vachitaura nyaya dzavo, dzedzi wokwangu akazodai, iyi nyaya iri kupakurwa pajekerere. Saka unobva watoona kuti asinai Mai Chigovari, iye munhu uyu kana akuzoona murume kuti haana mari, haana chainacho, akambosire nyika ikazara kai, isarudzo yako. Ko paakambonoroorwa nemurombo, wanga usina kuona vapfumi here vako nokuti takambochitarisa chirongwa kaichi kuti kune malevels zvikanzi hongo ariko, tikati ko munhu anenge azopotsa level yake sei? Eka ndo yakuzokupa makuhwa kai. Sezvamutaurwa nemumwe mukotsveri kuti vana vakupinda muwanano zvichida vasina kukura, vasina kunyatsa kuzvigadzirira. Saka paanopinda paya dzimwe nguva angopinda asina kunzwisisa kuti maari kupinda macho umu ari kumbopinda pachinhu chakamira sei. Mashoko akanaka ari kutaurwa kuti ngativei nechokwadi kuti vari kupinda muwanano vari kunyatsoziva chavari kupindira muwanano, nekuti vamwe vanongofadzwa nemuchato, vamwe vanongofadzwa nekakudanana, kana vazopinda mumba manje vakunoti ndizvozvo izvi hazvisirizvo. Handiti mazviona, unoiona sei tariro nyaya iri pano?
nyaya iyi urevi uhu ndehwekuda kuipisa here wauinaye kana kuti urevi hwounzenza? Ini ndiri kuona madanho maviri atiinawo. Pane urevi hweunzenza chaihwo. Ndiri kuona huri urevi hwekuda kukoka vamwe kuti vauye divi rako, uyezve asi chazvinozoita maichisamba ka ndechekuti iyezve chano varume nzenza vanoti kana kuti vakanzwa nyaya titori nemumwe pandaita tsvakiridzo nechirongwa ichochi takaona mumwe aitoti akagoverana nyaya yake aenda kwamufundisi vatoenda vese iye nemumwe wake haana kunyeya haana kuita sei mufundisi kwakuzoya nerweseri kwakuti kwakutaka kupfimba amai vari mumba. Inyaya yagoveranwa kwaonekwa kunzi kune dambudziko ivo vakuti kana vane dambudziko ngative neushamwari wakuda kushamwaridzana nechi. Saka kunyange nenzvimbo dzacho idzodzo dzimwe dzatinofungira kuti dzakanaka dzinogona kuenda kunogoveranwa nyaya idzi dzaipa mazuva ano. Tizvozvo ndo zvaakutyisa izvozvo kuti unoenda kunani. Ndosaka muchiona kuti mutsika nemagariro tine ukama, tinana vana mbuya, tinana vana sekuru, vana tete, vana mukoma, vagara vari mapondwe. Vanhu vaya vagara vari mapondwe kuti ndo kwaunonosiya zvichemo zvako, ndiko kwaunonotaura nhamo dzako, nekuti haungazoona sekuru vako vakuya kuzokuti vanokuda. Asi panapa vadiwa tariri nyaya iri pano yakaoma. Munongoziva kuti kana tichiita nyaya idzodzi chiringazuva chedu chinokwikwidzana nesu zvakanyanya muchikamu chino taakuda kutopedza, asi nyaya yedu haina kupera, tinoenderera nayo svondo rinouya. Nyaya yanga iri pano ndeyekuti sei vanhu vari muwanano vachirevana kana kuti vari kudanana vachirevana, kushaya kwokuenda here, kushaya kwokudini. Asi kazhinji kana vanhu vakuregerera waparadza imba yako, waparadza zvese, vanenge vachikuudza kuti chikonzero chawakaburida hachisi chikonzero, chikonzero chawakaita hachisi chikonzero. Asi hero jira kufuka kana kuwarira. Vadikani munongoziva kana toita zvinoendeka zvikuru sei tiri Maisamba Show, chiringazuva cheya chinokwikwidzana nesu zvakanyanya. Ndine urombo chiringazuva chabva chatsvuka chikakwata, asi hatigoni kupedza tisina kutenda vadare vedu vatyaira chirongwa zvakanaka. Ndinokutenda Tariro, Elizabeth naTanaka, ndinokutendai. Svondo rinoya ndinoziva kuti munenge muripo zvakare kuti tienderere nenyaya yedu. Ndinwenyu Dr. Rebecca Chisamba.